vangu Isaac ndiwe changamire anonzi Mazhonga Godfrey ashora dare renyu. Nyaya yaunzwa naIsaac, nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu, ndinoda kuripa nemombe 6 nembo dzako chitupa nemari yekare. Zvakafamba sei? Zvawanikidzwa sei? Zvakaitika ndezvekuti tsarakasimudze izi wese wakuwada kunzwa. Zvakaitika ndezvekuti indogara pamonti iri pachinofa ndopandinogara apa nababa wangu ane 100 hectares wandigurirawo 30 hectares dzekurima ipapo. Ndichinge ndichirima ipapo padhuze netara. Saka munhu weipurisa akatondi aprocha inini nditorima achiti ndinodawo kuti udi ndirimewo. Ndikati ape kurima kwakawandisa bhozi ndinapo unogona kurimawo nekoko. Achinodaro mangwana acho bauya ne 40 kg dzebeans. Atoti hambisaka ndakutorimawo apa ndakudyara ndobva arima zvakanaka. Aitobva parodi achinge ari mupurisa akanga ari pabhulogu recovid ya2020 pera pa2020 2021 ndobva azouya ne10 kg dzechibage dzembeu yechibage. Achinodaro achinosvika paya akatiti akuna ndauya neimwe mbeu ichiwedzera kuti ndiwedzere 40 kg beans kuti guru rangu riwedzere. Ndikati zvakanaka unongoitawo uchingoona unorima ipapo. Ndobva ari mapapa chibage chiya pakunosakurwa manje. Maiwa nemafertilizer ndomumba mangu mandogara ndanangomu imba wanayo. Inini semunhu anoshandira kubulawayo ndobva atoona kuti ini handisi. Kwautotanga kutopimba mukadzi wangu. Apimba mukadzi wangu kwautotanga kutodana naye kubva muna March 2021 kusvika ndazozvibata 2023 muna November. But kumashure ndakamboita sendakarumwa nzeve newamwe vanhu vachinditaura iwe kupurisa iye airima kumunda kwako achiriko here kuti tinomuonawo nachiuya nemotokari ko ari kunzi ari kutodanana anotosangana nemukadzi wako mutaundi wani usiku hwebulawa. Inhandizviziva kuti kutaura kwawaita manje kuita seunga ari kutaura kwakazara vanhu. Saka inini ndakangoti ndiregere kunyadziswa bhozi zvakadai zvimwe asi ndichazvibata. Ndobva ndamira kuti ndizvibate. Zvaindinetsa nenyaya yekuti mazuva ano kune tekinoloji. Vanhu havaitaura paWhatsApp ndobva waitaura waishandisa budiriro yako mazuva ano. Ndobva azonditi muna October muna November WhatsApp yangu yaexpire ndaikumbirawo undisendere WhatsApp mushure munoenda paBulawayo. Ndobva ndamusendera WhatsApp iyaya inorestartwa inogona kudzosa yanga iripo kare. Ndobva yadzosa mameseji ese ayo. Ndakarohwa nehana zvisingaiti zvokuti mameseji andaione inini kana nekinyaki semunhu angandiaprocha kwandiri ndandisingaizivi zita rake anonzi Sipinitema. Zvikanzi ranga rangonyorwa kuti Sipinitema ini handisingazivi. Saka ndazokuti ko munhu uyu ari kutaura zvinhu zvokuti kwanzi nhasi usauye netawero ndiuye ndoda kungokubatisa muti ndanzwa nekurara basi ndezvipi. Ndomukadzi ndokutanga kutaura kuti ndikuona zvakaitika papa pamakapa mupurisa webekunini. Chibage chake chakapedzisira kuuya nacho muchidyara achina kusvika pakubva tamuita kutodanana zvokuti murume uyu akadana nemudzimai wangu for 3 years. Adana nemudzimai wangu for 3 years. Tete wachona ndichiwataurira kumusha kwachiruma nzikowamwe vanogara vachizouya ndione munhu ndakaura ndozvawaita nana baba wacho
wachiuya kuno obvati zvawakatoita mwana zvakatokanganisika hazvichaita hapasina chauchagarira panapa handi ndobva watotiza nemwana wese nanhasi unoenda sara ndega zvichiburikidza nemurume anonzi Godfrey mashonga ndiye akanokanganisira imba yako ari muno marisapi kambi anotogara mumarriage Bota yemarisapi mq nemukadzi wake zvese ari best kunyazova anogara ake umuya asa ari station wati unoda kuti kwanei ngati nemombe 6 ndingati nemombe 6 kuita munhu nevandirwadzisa zvekuti munhu anotarisa kandi atopera kuona ndofunga wana iye akagara mumba wako haruona tv mazuva ese but avanomukanganisira mhuri yangu kuti iye ndiye akatoya pandiri ende inini ndine tsamba yerora ndakanorora uku ndakabvisawo dzimwe mombe 6 kuti kokurwadziwa kwangu kokuroora kwangu ndinodini ende ndikange ndichitaura kuise ndiende kamusevha gwave kati musevha mumakati nemunhu ndakapedzera ndinenge ndikamubatara wacho so ndingade kudzoka wari kuti wari zvakambobatara neni pachezvavo ipapo zviripo pakuti iye paakanga akutaura nemukadzi achinzwa kuti zvinhu zviya zvabatwa ndopaakada kutanga kuti inini ndaimufonera ndichimufonera mupurisa uyu aita seunge asingazwi aiwa hanzi pane zvamakabhadharwa here ndomubvunzo wabvunzwa avandibhadhara 450 but zvanga zviri 400 ndoye akandipa zvanga zviri zviya zvongoti sorry but sori yachona yanga ine wakatambira kamari yekubhadhara ndakaitambira nokuti mukadzi angaenda inini ndandava dambudziko nangu handisisina chekuita ndandangova munhu awe akangobviri but ngei musina kuzvitaura kuti akambobhadhara mari ndakataura pandakauya panapa ndichibhadhara ndokwa uri kutongwa kazvo mamudare ndo munoziva zvinhu zvese zvakaitika iwo unombotaura kuti takambobhadharwa mari ende pane nharorano yatakatomboita tikabhadharana right iyo wadare munoiti chii kamambo yakadaro ayo kuratidza kuti akabvuma mhosva yake iye kunyangwe akabhadhara mari yakabhadhara asi stiri kubhadhara pamombe idzoidzo nokuti haakubviswa kuti akatobhadhara mombe nechimwe chikamu cheimwe ndandida kungubvunza kuti zvahanzi wati wakapuwa 400 wakapuwa achiti anoda kuti ndeyekudini iwe uchigashira zvakanzi 400 yekudini aiti iye kutaura kwakaita akanditi kwanzi ndichakupa 600 ndozokupawo dzimwe mombe 2 kusvika January asati apera ndokutaura kwaakaita but yekudini yekuripa kuti ndakatunyengera akabvuma ndakanyenga mukadzi wangu akatobvuma kwe3 years dzese nezvawaita mukadzi akasiya ataura zvese alright kana uyo uchingodaro zvinenge zviraiti inyaya yekuti woini ndasanambosanganawo nazvo past 10 years dzese dzakasangana mami nononga tantine 3-1 wakaenda nemudzimai wakaenda nemudzimai pa 400 wakapira makamatopangana kuti ukandipa 400 wozondipa imwe yakadai yozondipa zvakadai yozondipa zvakadai saka kuzomangala kwaita uku haasati apedza handiti haasati apedza ukubhadhara zvine chitsotsi mukati futi kuzviwedzera pazvimwe kwandinoita pakabhadhara takasainerana
No, I don't know. Yeah, Mapema nguo mwana anake asingasutika akutazungumza akaanza kuona kuti mama yake kabisa kuona mavuma musho kudangaki wa mkato akatuvuma musho wakatoita mhosva zvese zvaaitoita izvika izvi mukadzi anga atoita saka inini ndaitotora sehumbowo bhozi kana mukadzi aenda ndaitoita kuti pamwe ari kunozondirambira nguva yandopinda kudare nenyaya yekuti 400 haikwanisi kana kuroora mukadzi wandakaroora ini hana kumuroora ne400 ende wana wandakachengeta mwana ndokutanga lisa hana kumuchengeta ne400 avanga atoenda pesi paakanyora anojiko katisa nhamba dzake dzechitupa. He gave me US 200 chimwe chinondotsa kedza ndoerenge inonekera. Isaac wangu nhamba dzechitupa has received 150 from Godfrey Mazhonga as compensation. Has it received how much? Received $150 from Godfrey as compensation in addition to 200 I had already received. Outstanding balance is $250. Signed. Ngonyana tutamba takakwamuna January gore rino mari dzese vopodzi pakanafana but ndinoona hangu kuti mari idzodzo dzese dzodzo ngedzekubvuma mhosva. Inyaya yakabvuma mhosva kuti sori uye semunhu wemupurisa anenge asikati nyaya dzake dzibude kunze kuedza kuti zvigare zviri mukati asi haachadi kubvisa ototaka zvipedza. Saka balance apo pamari yamakataurana initially imari makawirirana muri ku mari akakati ndichambokupa $600 zvakatitaurei chokwadi chezvakaitika zvinobatira dare makawirirana nokuti hazvinzi ndichambokupa hanzi yamakawirirana kuti ino achakubhadhara imari pakati anokubhadhara achandibhadhara $600 ndozotarisa kuti kumusha ndine mombe ngani asi ndichazokupawo dzimwe 3 kana 4 asi ngatimbotange tabhadhara nawo indosaka ndisina kuzokutsikana nezvakaita bhozi mari yachona yanga atotaura haina kutosvika musi watanenge tataurirana apo pamari apo iri kuoneka iri kuribrenda handiti apo pamari kuti $600 mapepa iyi balance ndo yainyora kuti yasara mari zvichienda pa$600 pamombe pane pamakanyorerana here bhozi pamari paripo pamombe pasina hapana kwatatatasvika kumombe koko bhozi apo pamari apo anga asatambidza munoti chiiwa dare Ndakamubata iyo mukomana akanyonga mukadzi wemuchinda munhu wemutemo saka akada kuti apfawe asofite mukomana uyu kuti zviro zvake zvipinde muchanelo yaari kuda saka zvakabva zvapinda imomo manje akabva atanga kudya maoko kuwarairwa ake asikazivi kuti uyo achapatsidza achibutsariwa robata ruoko rwoda kuteya uyawo. Saka nyaya iripo ndeyekuti mukomana zvaari kuda kuti zvibhadharwe nemupurisa anga azvibhadhare mombe 6 idzodzo kuti azozive kuti kuchera makondiwa nemuromo kunorwadza mazino. Ndichipamidza ipapo semunhu futi wemutemo haatozivi mutemo. Yes. Kana akapiwa samoni sekutaura kuita mupurisa wedu kuti ndakamupa samoni kwakutopindura mupurisa amupa samoni kuti auyu ndakapedzerana naye zvemombe 6 ndezvi kwakutoregedza kuya kudai uku munhu wemutemo atozvitonga ikoko nemupurisa wedu kuti takapedzerana.
tine bhuku riri kugaidha manhau dzeyo rinoti chipa nhau yekuripira nayo muve pakunyepera mukadzi munhu wabhuku remunomu vanotaura kuti munhu anyengerwa mukadzi wemunhu imombe muchete asi zvakuzoenderana nekuti pane imba inoti hapana imba bhosi kana pachinge imba yaputsika pane pakuzobuda kumasikirwa kanenge aitwa neimba yake but seduction pate zvaimombe muchete kuti muziye mutemo wakaiswa nehurumende musati maenda mberi zokorora daidzisa kunyenga mukadzi wemunhu imombe muchete asi dare ndo rinozoona kuti pakunyenga mukadzi wemunhu munhu achine imba yake iri kuti imba yakaparara zvazvidare kuti kuparara kwaita imba dare rine muripo here udarisa pamusoro tokuparara kwaita imba yake shaka apa it means totenderwa kuti titutsire pamombe imwe chete yanga ichifanira kuti ibhadharo saka katika takupa mutemo tipe mutongo unoenderana nezviri mumabhuku nekuti hazvibatsiri kuti tiite mutemo wekuti akaenda kumajor street anondokukwidza oshaya kana chii asi hurumende yangoita hayo achigari chedu handizvoma mukadzi wemunhu zva ndakapedza zvangu zviri kuti ushai mutemo ka ita munhu wani akaenda ndakaona nemombe ndonzipuwa mombe 1 nyika yese wakadzakapea kuti ureka wese mitemo iri kuenda ichinja saka zviro zvekuti munofanira kuti muri kutonga munge muchienda muchiona kuti mutemo uri kuti chiine maringe neizvozvo nekuti mungangoite moda kufara kuti ngatiisei mombe dzakati but munhu achindoita appeal at the end of the day ozoona kuti anosara asina kana mombe yapo nekuti mutemo unenge uchidi but toda kuti tiende pakuti akaita appeal hazvizonyanyodi saka iyo anofanira kubvisa mombe 1 mombe 1 yacho toiisa isusu pa$600 kuti anofanira kuti abhadhare extra 200 then yekuputsa musha takuendesa tichaendesi pakurara nemukadzi wake toti anobvisa mombe 1 kana kuti $600 ani murupanzwa then yekuputsa musha uyo unobva wanyora yekuputsa musha wake newana wake kuti waende panodiwa mombe ngani iyo yekurara tatoiisa mombe 1 ne$600 hanzi neumwe mombe 3 pamwe munoti chii tautaura mutemo pakuda mombe 2 mukadzi uyu zvaakaenda newana amwe juzi akatotiza ari kugara nemupurisa iye newana wacho newana weuyu ndoti ndaabhadhare mombe 2 idzi pamusoro pemombe imwe chete 1 mombe ndiye kubhadhara aitozviziva kuti mukadzi uyo ane mumwe nekuti akatoenda apa achitoenda sei achitokurika kurima chechipiri apatsanura mhuri yaifanira kunge neraramo iri pamwe chete nani anodowayo mombe idzodzi dzinge dzine zvikamu zvayo pakurara kane mukadzi wemunhu munhu wese anenge achitoziva kuti uyu mukadzi wemunhu saka pasiyana chiine ipapo kuti mombe 2 dzine patso kuti aputsa hapasisina imbapo kuputsa iyo yekuputsa ndandanzwa kuti iwe uri kuti hanzi yekutanga ndeyekuti aizviziva kuti ari kurara nemukadzi wemunhu ikati aiwa kandokurara kane mukadzi wemunhu zvasiyana chii iyo ndo yakati yekutanga iyo taiisa ipapo yekutanga tauda dzemombe dzekuputsa mushando yadzati unoti ngani
yekurara nemukadzi wemunhu tatoiisa. Right, washonga. Ndikubvumirana nemombe mbiri idzodzo pamusoro wobva wamudzosera mapodzi ake kumangara kwaakaita dare womupa mari yacho. Wani yoita yekurara nemukadzi wemunhu, wani yoita yekuputsa imba yake. Then nemakosi ekuuya kudare. Pamusoro changa handingati ndinangoti dai zvaenda pamombe nhatu yekutorwa mukadzi unorwadza changa kutemwa nedini ngatingotunga tsitsi Hatiri kutaura yakazviruma nekuskaita mombe nhatu nokuti mungangoite kaimimi kuti raiti ngandiisei makosi akawanda anondoita apio zvodi vanoita mubhuku voti bhuku rinoti zvakati. Saka isusu ndosaka muri kuona tiri kuita ndinoda idzidziso uye tichiona zvekutaura mabhuku nezvatinofanira kuti titedze, nekuti hatidi zvekuti vanhu vazoramba vachingodzoka. wemunhu wemutemo Hazvina basa kuti munhu wemutemo kana mutemo mutemo. Taziva kuti hurumende yakati mombe imujete nemutemo hurumende pasika dzedu isu wanhu kurara nemukadzi wemunhu hunde hurumende yakati kumbe 1 pane makosi aripo zvaifanira kuzodzisika pamombe 4 apa ngokuti mukadzi wemunhu watora naizva kuti zvinorwadza but ndo zviri kutaura mutemo wehurumende mune bhuku revatongi wematare ecommunal court. Idzidziso hatiri kutokuitai kuti muziye zvinorwadza, asi tiri kutaura isusu kuti zviri pamutemo zvinotaura kuti chi mombe imweyo inofanira kuti ibviswe kana munhu akabatikidzwa aine mukadzi wemunhu. Asi panozotenderwa hapo kuti kana musha waputsika potutsirwa chi mutongo. Handivi dai zvachidaro majika mombe 1 yekuyenga mukadzi wemunhu yekuputsa musha dai dzaita mombe 2 plus yekusauya kudare kwamambombudzi ngani yakazvitonga. Kana mambo hatidi kunyanya kurasika hedu mubhara rinenge rakataurwa nehurumende. Mitemo yakagarirwa pasina nagodoborika wenyaya. Saka tikati 1 iyoyo yekurara nemukadzi wemunhu yosende kwako, toita imwe 1 yekuti wakaputsa musha wechinyi wemunhu, pozoita mbudzi dzinouya kwamambo dzekukanganisa dare ramambo kusauya kudare kurovha. Iye achizova mutemo pamusoro pezvene mazuva akataurira purisa ramambo kuti ashamwa ndakapedza nayo ukwandiwiba wachitonga nauri seri kwechidzere. Ndo maonero angu changamira. Pamusoro changamira ndaifunga kuti sezvokutaurwa izvozvo asi pamari dzaakatobvisa kare dzombosiyiwawo kusaiti dzonzi mabvuma mhosva kubvisa mombe yekuputsa musha yekutora mukadzi wemunhu kubvisa zvemombe kuputsa musha wemunhu, asi iyo mari akatobvisa tongoita dhiwa weinayo kuti handeye mabvuma mhosva. tinoona kuti ichokwadi mupurisa akarara nemukadzi wemunhu uye vakabvumirana, vakatenderana, vakanyorerana, vakabvumirana, akasaina. Saka hatingaiti tinoisa pasaiti, iye akatotambira, akatozvitonga ega. Azouya kuno kudare nemhosva yekuti uyu haana kuzokwanisa kubhadhara mari. Dai akabhadhara angadai vakatongonyarara nyaya yake, akapuwa mari dzake akadini, akanyarara. But nekuti mupurisa haana kuzoimbika pakubhadhara mari yawakanga wabvumirana $600, akabhadhara $400. Naizvozvo
dare rinotaura kuti mari iyoyo yawakanga wabvumirana $600 inomirira mombe imwe chete yekuti akanyengerwa mukadzi wake. Saka naizvozvo dare rochiti pane mhosva yekuti musha wakabva waparara, naizvozvo anofanira kuti abvise dzimwe mombe mbiri dzekuparadza musha wemunhu, nekuti izvozvizvi haachisina mukadzi wake uye akutambura pamusana pemupurisa zvanga zvokutaura kuti munhu wemutemo akatora advantage achiseenzesa basa rehurumende uyo akanga amunzwira tsitsi sabhururu kuti uyo hako urime pamunda pangu uchiwanawo chouwiri, but izvozvo iye akazvitora advantage ndokundorara nemukadzi wake. Saka anozobvisa mombe mbiri kana kuti ma600 zvakare pamombe mbiri idzodzo dzekurara. Then makosi ekuuya kudare wakabvisa mari $35 pakanyorwa $5 per receipt. Okay, $35 plus $20 yawabvisa $55. 55. Singazivi transport munoyedhere kuti ndubva izvi right, imari yekuuya kubva kubulawa ngokuti mabhazi $16. $20 kuya chete 32 ndofamba mazuva mangani. Last week ndakauya ndikazodzokera nzira ndapedza ndosibasa kosi ndakazone meseji yekuti kwanzi ari pambasi. Right, toti tongobvisa $40 yetransport plus 55 tongoti $100 yemakosi kana kuti mbudzi 3 dzemakosi.